Across the Border Season 2, Row 1, Linda, Take 2. Aiwa musimudze tsvimbo yenyu nemudonzvo wenyu murerutse. Zvaunoona zvinoitika munomba Karemera hama mufumure chese chine miko yakaipa chishaye simba. Unonge uchigurira uchiti rega ndidi ndikurumbidze ndadai so. Handinenge ndirere chinorongwa nemhando handizive mimo nemunondo wacho. Chimanya zvimwe zvekuti unoti haa, panapa pasina kumira zvakanaka. Kupenya kwemvura ende mune chando nezuva vamire pamuchasimudza vamwe mukuru vandira. Ah, tichifamba, tichifamba, tichifamba nemuzi road, zvikanzi saka tofanira kubuda kuno kuDhorini. Ndimirewo pane vanorira, ndirangarirei. Vanhu vangofonerawo vanomboziva here vachiita zvekutransport, ndokutotorwa zvinhu, ndokutosara paya ndisina kana nefoni. Inga makaita kuti Zita Dumisani Mulambo Mafanise. Tisingapedzi nguva, ngatipinde muepisode yanhasi. Saka ndangotaura ndikuende Johannesburg netsoka. Ah, ana mai ndobva, ana mai vanga varipo vaitesa musika, ndobva vatondizwirawo tsitsi, ndobva vanditengera 2 litre yecold drink.